right makadi mulezi mabwesera ngoita kupita moyo nekutara express mwana nzambe mwana bela mapomo konzi dango remurozvi right tikuti Monday 27 and April album anenge ratovepo pamasaisai pamepo anika matsimba emurozvi right then 30 yacho inenge ya Thursday pasteakhouse apa ndopati kuita mhemberero kaikuti album maritambiro zvakanaka tinokukoka muuye ndinenge naSulu anenge achiridza nefull band and muridzo ari kuuya nefull band fana wangu Senato anenge aripo then ayoka chibaba changu Shiga wakati ayoka ubuditseka album ndisipo tisambodzamba Igwe Mopao Mokonzi imese munoziva kuti kutataka nje bendi retu nje kumba kwedu azite kuti zvitike zvitisipo saka Igwe tazouya turi kupusha kusvika tuende Mopao Mokonzi suro kurarama membwe suro kurarama membwe kutempa speeds suro kurarama nede kutempa speed noti suro kurarama membwe suro kurarama nede